Ndirikudanana nemukwasha wangu. Zvakangotanga mukorona mushure mekunge mwanasikana wangu anditora kuti ndigotsvaga basa ndiri kuJoni. Iye akabva aenda kumusha, tikasara tiri vaviri, ini nemukwasha wangu. Mulockdown iye yatainzi garai mumba. Ndakatanga kuchiva mukwasha wangu. Mukwasha wangu ane miri wakanaka zvisingaiti. Ini ndiri kuma40s. Murume handina asi ndine kamuviri kadiki. Ndakatanga kuitira mukwasha wangu mamoves ekuti andinyenge. Kupfeka tumini, kufamba ndakamuonera tawel chete. Tiri 2 mumba. Sekuziva kwenyu kuti varume vakaona munhu asina kupfeka zvakanaka vanotanga kufunga zvekuda kurara naye. Akadyira, tikatanga kurara tese. It was nice shame. Rudo rwakapisa zvechokwadi. Mukwasha wangu ane mazirudo. Ainditreata kunge ndine 16 years. Aiti akada kutumira mari kuti mukadzi wake adzoke nekujamba bhodha. Zvaiita vamwe. Ndaimutyisidzira kuti mukadzi anorepwa nevanhu vemagonyeti obva arega kutumidzira. Mazuva edu ekufara akabva awedzero. Mwana wangu akazoita plani yekuuya. Hapana zvake zvaakaona zvakashata patiri nekuti takabva taita vanhu kwavo paakauya. Asi ndakanzwa kumuvenga kuti mwana wangu auyirei. Even izvezvi ndiri kunzwa kumuvenga kuti mwana wangu uyu adzokerei kuno. Ndinombofunga kumuisira poison kana kubhadhara matsotsi kuti amuponde, nekuti kubva zvaakadzoka ini nemukwasha wangu hatichina mukana wokuti tidanane. Ndiri kunzwa kumuvenga zvisingaite. Ndine bundu mumwoyo mangu. Ndakamunzwa achiti ari kuronga zvekuti andipe mari yebhazi ndidzokere kumusha. Hapana chandakagarira pano. Ina handisi kufara neidea iyi. Ndanga ndafunga kuti ndichimutsvagira matsotsi emusunnyside munomu amuponde, kana n'anga dzinogona kuita futi kuti arambwe. Ndibatsirewo please ndisati ndaita decision yandinozorigreta mangwana.